Uyai titaure pamusoro pekunatswa kwavanhu naMozisi. Nokuti kunatswa kwakaitawo sekubhabhatidzwa. Chiripo apa kuzvarwa patsva, chiripo apa kutendeuka kuzvivi, chiripo apa kupupura zvivi zvako, chiripo apa kuita kururama kana uchinge wabhabhatidzwa. Asi zvakanzi Mozisi ngaanatse vanhu vagoita sei vagosangana naMwari? Chikonzero chekubhabhatidzwa chaive chiri cheiko? Chekuti tiite zvinhu zvakarurama. Kana tichiita zvinhu zvakarurama nezvinhu zvitsvene tinosangana naMwari. Zvikanzi ndiMwari anotiita vatsvene, ndiMwari anotiita vakarurama. Pana Exodus 19 verse 10 to 11 tinoudzwa unzi Mozisi wakanatsa vanhu, akanzi naMwari, enda unonatsa vanhu kuti ndigosangana navo mukati mamazuva 3. Zvikanzi vanatsa sei? Akavati vageze miri yavo, vageze nguo dzavo, uyezve vasaite bonde. Jehovha akati kana vasina kuita izvi kwamazuva 3, ndichaburuka nezuva re3 ndigosangana navo. Isusu takatiwo kubva kuna Ishe wedu Jesu Kristu takadzidza kuti kunatswa kunoitwa neshoko raMwari. Nokuti ndizvo zvinotaurawo Jesu pachirayiro chake pana Johani 15 verse 3 achiti uyo ashamba muviri wose hazvisakafaniri kuti agezwe zvakare. Zvikanzi imi makatochena nokuda kweshoko randakataura kwamuri. Saka pachinzvimbo chekugezwa nemvura tinocheneswa neshoko. Ini ndikati urwu rubhabhatidzo rwatinofanirwa kuva naro mazuva ose. Urwu rubhabhatidzo rwatinowana pakunzvera shoko raMwari. Saka kuwedzera kwedu zivo ndiyo mvura inosuka. Asi tingave vakashambwa here kana tisingaite zvataverenga? Hazvina kufanana here nenguruve inoti nyangwe waigeza inodzokera mumadhaka ayo. Naizvozvo ndinoti kusazviita zvamunenge marayirwa neBhaibheri, zvamunenge maudzwa kunzi muite neBhaibheri, ndiko kushaya ruzivo ikoko. Sezvinonzi kuna Zvirevo 1 verse 7, kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Makaverenga musingatye Jehovha mashayiwa zivo, nokuti hamuchazoita zvinhu zvaanenge ataura. Ndozvaita vaprista vakakutangirai, vaprista verudzi rwaRevhi. Zvikanzi akanga ari mapenzi anoshora uchenjeri nokurayirwa. Hama dzangu, hatina kuchena uye hatina uchenjeri kana tisingaite zvinotaurwa neshoko raMwari. Deuteronomiyo 29 verse 29 inoti zvinhu zvakavanzwa ndezvaJehovha Mwari wedu, asi zvinhu zvatakaratidzwa pachena ndezvedu. Gore negore tinenge tichidzidziswa navadzidzisi. Gore negore tinenge tichiverenga bhuku. Gore negore vaprofita vanenge vachitaura, vaprofita vaMwari kwete vaBhaari. Asi zvino kana tisingaite zvinotaurwa neshoko raMwari, zvinotibatsirei? Izvo zvirimo mubhuku zvakanyorwa nezvakazarurwa naIshe wedu Jesu ndezvedu kuti tizviite. Kunatswa kwakare kwaiitika kana tashambwa kana kusaswa nemvura yetsiru dzvuku. Tsiru dzvuku munoziva. Ndinovimba kuti kumusha vanhu vachiri kuziva kuti kwakanga kune matsiru.
Nokuti vazhinji venyu mangorovera mutaundi ka muchaziva kuti aiwa taimbona matsiro kumusha. Zvikanzi mvura yaibva patsiru dzvuku, tsiru dzvuku iri raitorwa potorwa mucheka mutsvuku here nehisopu nedanda remusidhari nechifuti hameno chimwe chete inenge donje here kana kuti yainzi wool but yainzi inenge iri red. Zvikanzi zvopiswa pamberi pomuprista. Dota racho iroro ndo raizosanganiswa nemvura rosaswa kuvanhu kuti vanhu vachene. Kana usina kusaswa mvura idzodzo dzinenge dzabva ipapo unenge usina kuchena. Saka tinodziti mvura dzekuchenura. Ndikati inini rwakanga ruri rubhabhatidzo pamusoro perubhabhatidzo rwokutanga, nekuti murayiro wetsiru dzvuku wakazouya mushure mekunge murayiro wapuhwa Mozisi navaIsraeri paSinai. Vakanatswa ndivo vakapiwa murayiro naMwari. Vakanga vanatswa nezvinhu zvavakanga vaunzwa naMozisi kuti vaite. Ndizvozvo zvimwe chetezvo Jesu akarayira varanda vake, ivo vadzidzi vake, akati imi mageza kare sezvatambotaura pamusoro apo. Zvikanzi wakageza muviri wese, akageza, haafanirwa kugezwa futi, anongoda kushambwa tsoka dzake chete. Ndikati uku kunatswa kwepiri, nekuti kana mapuhwa mutemo hazvirevo kuti hamuchakanganisa, muchakanganisa, asi munenge makuda kunatswa zvakare. Naizvozvo munoda rumwe rubhabhatidzo, rubhabhatidzo rweshoko, rubhabhatidzo rwokurayirwa, rubhabhatidzo rwekugadziriswa kuti mutitwasa. Munoziva kuti kare vaprista vasati vapinda kunoshumira patebhenekeri napaaritari, vaimbotanga vazvinyika nokugeza miviri yavo, vachigeza nehanzu dzavo, vozouya vakachena. Asi pavanenge vakuda kunobata mabasa aMwari, zvikanzi vaigeza maoko avo namakumbo avo. Vakanga vasingatange kugeza zvakare muviri mukati mevazhe yetebhenekeri. Vakanga vakati chena kare, asi ngavageze maoko vasati vashumira. Ndo zvakafanana nezvakaitwa naJesu pazuva riye rokusushura kuya kunotaurwa kunzi the last supper. Asi zvinoreve chiko izvo? Palast supper pakaitike chii? Zvaingorevawo kuti naivo vadzidzi vaishe wedu Jesu vakanga vava vaprista vorudzi rupi? Kwete rwaRevhi, rwerudzi rwaJesu. Nemiwo makafanana naPeturo naSefasi, muri vaprista verudzi rwaJesu. Saka natsanai nguva zhinji. Tinonatswa neshoko. Jesu wakati shoko randakataura rakatokugezai kudhara, rakatokushambai kudhara, makatochena. Naiye Mozisi anotaura pana Deuteronomy 32 verse 1 to 3 achiti, naizvozvo Mozisi unoti mashoko ake achayerera sedova, seguti pabumhudza nyoro, sokupfunha kwemvura pauswa, nokudzidzisa kwake kuchadonha semvura. Zvikanzi nekuti ndichaparidza zita raJehovha nokurumbidza ukuru hwaMwari wedu. Zvino tinoziva kuti kana tichidzidza shoko iri, hatingozviitira isu toga kuti tivandudzwe, tikonfese, tirevurure zvivi zvedu chete, toti tachena isu toenda tichifara, tichitomuka-tomuka, kwete. Asi tinozvipuhwa kuti tinatsewo vamwe. Ndosaka tichisangana, tichiwadzana,
Tinoziva kuti takazvipiwa zvinhu izvi kuti tinatse vamwe nokuvabhabhatidza. Kupupura kwedu shoko raMwari ndiko kuvagezawo nokuvanatsawo. Chijana chedu chouprista chakanga chakafanana nechavarevhi, chakafanana nevadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi Jesu akanga asingabhabhatidze, vaibhabhatidza ndanani? Ndivadzidzi vake pamazuva aJohane. Rubhabhatidzo rwakabva kuna Mwari urwu, kuburikidza naJesu rwatava narwo. Kana tichiti Jesu Ishe wedu, tinofanirwa kuitirawo vamwe saizvozvo. Nyangwe anenge asati atendeuka, tingatotanga nekumunatsa namashoko atinenge tichitaura. Rubhabhatidzo rwemvura rwaJohane rwozotera, rwomweya rugozouyawo pamusoro. Asi uku kunatsa kwandataura uku ngakuvepo pakutanga kunoitwa neshoko ratinopupura. Zvikanzi vaIsraeri vakanatswa seiko pagomo reSinai? Zvikanzi vakaita zvakanga zvarayirwa naMozisi. Vakanzi vanatswa kuti vasangane naJehovha. Pane zvakare kunatswa kunoitika shure kworubhabhatidzo, ndokunatswa kwetsoka dzavadzidzi vachiitirana sezvavakadzidziswa naIshe wedu Jesu. Kugezana tsoka kuyaka, kupota tichidzidzisana nokuparidza. Tinofudzwa uyezve tinofudza vamwe, nokuti hakuna mumwe chete mutsvene pasi pano pakati pedu. Tose tinotadza. Hazvina zviya zviya zvekunzi holy papa, nokuti papa vanotadzawo. 2 Samuel chitsauko 5 verse 1-3 inotaura zvekugadzwa kwamambo Dhavhidhi. Zvikanzi shoko randinoda, handingataure shoko rose, changotaura shoko randinoda rinobva pavhesi 2, asi makaverenga zvenyu kugadzwa kwaDhavhidhi 2 Samuel 5 verse 1-3, paakauya akagadzwa neIsraeri yose mushure mokunge ave mambo wavaJudha. Zvikanzi nyangwe Sauro aiva mambo, Dhavhidhi waitungamirira achibuda nokupinda navanhu. Kuna vaprista variko mazuvano, kuna mapapa andataura, mabhishop, madhikoni, maeridha, kuna maprofita ariko mazuvano. Asi newewo, kana uchiti uri waJesu, unofanirwa kupupura zvawakadzidza kubva kuna Jesu. Nekuti nemiwo makafanirwa kufudza vanhu. Jehovha akataura naDhavhidhi achiti, iwe uchafudza vanhu vangu vaIsraeri. Asi ini ndinoti imi muno mukuru ari mumuri wakapinda Dhavhidhi. Ndiye wamakapuwa pamakatendeuka, wamakatenda kwaari. Bhabhatidzai vanhu nokushamba vanhu misi yose neshoko. Ngavatendeuke misi yose. Tinofanirwa kublesa vanhu. Ndinoziva kuti ndakataura kuti kublesa vanhu makufunga zvakawanda wanda. Asi ndoti ngatiblesei vanhu nenzira iyi, isiri imwe nzira inozikanwa iya. Kana tadaro tinenge tablesa Mwari pachake. Iko kutoblesa vanhu, kutoblesa Mwari. Musaregedze musenzekete uyu, nokuti kusadaro kuzvikudza. Mwari haadi vanhu vanozvikudza. Nyangwe makadzidza sei magwaro, hongu mungafarisa zvenyu nokutaura pamakadzidza napo.
izvozvo zvitori nani pane kungozvikudza kuya kwekubva manyarara kuti mwii, musingataurire vanhu pamusoro pekuponeswa kwamakawana, uyezve musingataurire vamwe kuti vaponeswe. Takafanirwa kukudza Mwari nokumuropafadza nguva dzose. Kana tichinatsa vanhu, tichivabhabhatidza, tichivaropafadza nenzira iyi, tiri kurumbidza Mwari nokumuropafadza pachake. Tarisaiwo Pisarema 101 verse 7 to 8 inoti, unoreva nhema haangarambiri pamberi pangu, unoreva nhema haangarambiri pamberi pangu. Kana wewe uchiti wakatendeuka, usingaite zvinotaura shoko, usingaite zvawakarayirwa naIshe wedu Jesu Kristu, wakatendeuka chirudzii. Dhavhidhi anoti, mangwanani ose ndichaparadza vakaipa vose venyika. Tinota dambudziko rekuti zvakaipa zvawandisa munyika, asi tichiziva nzira yekuzviparadza nayo. Dhavhidhi achitiwo kuti ndipedze vose vanoita zvakaipa paguta raJehovha. Tingarwadziwe here kuona vanhu vachiitirana zvakaipa, isu tisingavarayire kuti varegedze kuita zvakaipa zvacho? Tinenge tisingapesvedzere. Zvikanzi vakaipa vanofamba vakasungunuka panyika nokuda kwei? Kana zvinhu zvakaipa zvichikudzwa, zvino kana tikasazvitsura tazvikudza. Asi makaita zvandiri kutaura izvi, muchinatsa vanhu nenzira yemunondo weshoko raJehovha, zvichanzi kwamuri kururama, sekwakapihwawo Finehasi mwanakomana waEriezeri padenda reBhaari Piori. Asi kana makasaita izvi, munenge maita neupenzi hwenyu hwekuzvikudza nezvakaipa. Jobho 15 verse 4 anotaura kuti vanorasha kutya Mwari zvikanzi munorasha kutya Mwari nokukanganisa vanoda kuziva Mwari. Handisi kuti zvamatendeuka zvikudzei, kwete, asi tinofanirwa kuita nekuzvininipisa nokutyawo. Tinofunga isusu takaenda pana vaFiripi vokutanga 1 Philippians pachapter 2 pane zvikamu zvakapatsanuka zvinotaura pamusoro peunhu hwaJesu. Zvikanzi tofanirwa kuzvininipisa nenzira yaJesu. I think zviri pa 1 Philippians chapter 2 verse 1 to 5. Uyezve makaramba muchiverenga munosvika pamwe pakanzi tisingatsvage mbiri yedu isusu. Asi munoona zvenyu kuti mazuva ano vanoparidza vanotsvaga mbiri yavo. Vanotsvaga mbiri yavo nokukudzwa nepfuma yapanyika kubva pane zvavanenge vachiita. Tsiuro iyi inobva pana 1 vaFiripi chitsauko chepiri kubva pavhesi 19 kusvika pavhesi 24. Uyezve ngatizive kuti tiri kushandira ruponeso rwedu nokutya nokugwagwadza.
usangofunga kuti zvauri kuparidza uri kuita zvinhu zvakanaka. Pane pamwe paunenge uchitokanganisa uchifunga kuti uri kuparidza zvakanaka. Saka usazvikudze. Shoko ngaribve pamweya waJehovha. Asi unofanirwa kuzviita zvakadaro. Mugoverengawo 1 vaFiripi 2 verse 12 I think to 13. Ngatiregedze kuzvikudza. Kana naJesu akabvunzwa kunzi iwewe unoita izvi nesimba ripi? Muri kuzvizwa? Isusu ngatizive kuti hatina simba. Hapana munhu ane simba. Asi tinokwanisa kuita mabasa esimba. Mabasa aya haazi edu, ndeaMwari. Uyezve tinokwanisa kuita mabasa esimba aya nemweya waMwari, nokutenda muna Jesu Kristu, nokukudza Baba. Nokuti simba ramakawana muMwanakomana rinokwanisa kuti muite zvose. Hakusi kugona kana simba renyu, asi nderaMwari. Ngatigumirei ipapo nhasi.